finally president akaende Hichilema vazosiya chigaro chetroika kana kuti muchishona tikuti chiko varesign tinge tichitoita sei. Anyway, tanga nokulike this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane isheke ameno resign isiyo, because something yekuti pane paitika pa resign waka ndo zvinoda kungonzwa. I know kuti mese pane moment makamirira kunzwa kuti ZANU-PF resigned kuti yasiya simba or anything, I don't know, ndo zvamune makamirira. So siya waita zvotataura, but panapa toda kuonesana nyaya iri kuitika ndeyekuti Hichilema pane akati akunosiya chigaro chacho akunopasa kuna that Tanzanian president vanga salutora. So pane mashoko akataura kuti I'm pleased that all elections that happened during our time in the year that he has passed were reasonably, peacefully and delivered leadership that SADC can be proud of. SADC can be proud of. But inine zvangu ndakaona nyaya iri kuitika kwa Zambia ndoko kabva namumba. Ende kune mamwe mashoko ekuti anonetsa kuti munhu amatauri kana achinga kusiya basa. Zvakafana nemashoko ekuti wotaura kuti ma elections ese takaita aya bo, but Zimbabwe makabirira ma elections. Kunyanya zvazvo iyo SADC summit inonzi SADC CM report yakawa nava Nevers Momba yakanyatsotaura kuti election iri atikwanise kurita free and fair nekuda kwechikonzero chekuti 1 2 3 4 5 6 vakamenshina zvinhu zvakawanda zvakaitika. Saka vakati nekuda kwezvinhu zvese zvamenshina zvinoreva kuti harina kubata ma SADC principles and guidelines. Saka ndo zvakakonzeresa kuti paZimbabwe pazongotanga kudedzerwa kuti saka ava vari kuzvita president ava is illegitimate person president. I don't know what mungati ava president ve ZANU-PF vakanzi is illegitimate anditi. Saka manje now ndakuona vaHichilema vachisiya cause vanhu vakawanda vangatasa okay maybe Hichilema akauya kuZimbabwe the next thing achasvika kuita kusvika chinoconfront na ID or something, cause vanhu vese vakapuwa hope kuti SADC ichaenda ichanobatsira. Ndo I don't know kuti akatanga kubika that kind of propaganda muvanhu ndiyana chiti SADC is coming kuti inosvika ichinokubatsira nyaya dzenyu. Now SADC yatoyaka kupedzisira chaiko kunyazoonekwa kunzi yauya iko zvinhu yamo muZimbabwe, but dololo hapana zvayakakwanisa kubatsira vanhu nazvo SADC yacho. Ndo chokwadi ende zvadaro manje apa tangosara nenhingirikini dzangova ndangariro kunzi kwakamboitwa election ra 2023. Mashoko akakamirira kunzwikwa nevanhu kubva kumukanwa mavaka ende Hichilema ndeyekuti election repaZimbabwe akaita sei, but semunhu ari kuresigna zvinonetsa kuti akwanise kutaura zvinhu. So vakubva ngoti ma election akaitwa aya angari reasonable panguva yedu isusu. Ndo mashoko avataura kuti anga ari reasonable, but ndikuona something zvakawanda zvekutaura. I know kuti vanhu togara tine zvakawanda zvekutaura. Pese panotaurwa chinhu munhu wese ane dzinoshanda kana dzinokakata anotongotaura kuti pane zvinenge zvaitika. So mwari kubuda kuti how about the instructive demand on him showing up? How are you feeling? Mwari kubvunza kuti manga muchida kumirira kuti iye auye abva angozvitaura ari paTV pavisual achitongoti angari reasonably chinchibo. Because Hichilema chandakaona chaakaongorora about this whole thing SADC chekuti akangoti ini ndokunodeba angozongodzwa kuti we don't do that here. Tine marules edu here. Hatikwanise kushanda nemashandiro enyu because anozopedzera awandirwa out of SADC. Yes iye chete ari one ndiye akakwanisa kumira nemaZimbabweans ndiye one munhu asina kukwanisa kusumuka congratulate these guys kuti congratulations mawina election, because I don't know kuti pataura zvesiyo mureport akati ini ndichataura kuti chii chandichataura. Ende iye aichkiwa because of ndiye anorana department rekunzi organ on politics iro retroika ndo side ravaita se raimhanya naro iroro. Saka pakangonzwa kunzi iye ndikina vanhu vakana that's why mukuona kuti akazotanga kuvengwa achita sei. Saka iye akatoona kuti fine mapresident ese vari munhu hapana kana one ari kusumuka achimira semurume achitaura kuti aiwa but ngona ingatidai so vese varamba vakanyarara iye ari one vakangomirira kuti iataura. So kana pese paaisvika ingonzi akaita asvika last time anga ariko ku is it Angola kwakaitwa SADC summit imwe futi yangoti kumana August munhu anga ariko August September papa ndope yakanoitwa
anga ariko. And then chimwe changa chataura kuti chi mutariso kuti already it's fine because akanyazonoti kuti chero ndakada kusumuka ndakatanga kutaura kuti zvakati makanganisa ndida kutanga enemy ndiri one. And vanobva vatanga kuti wewe uri against uri puppet uri kushanda uri against ma liberation movement. Unoona nyaya dzakatanga kutaura dzedze because ichine makapinda ari opposition but opposition wake munhu wekuti he is straightforward hapasi kupretenda zvimwe zvezvo zvokuningira. Saka apa uzotaura kuti zvinhu zvikuita zvingomubva ndo zvinhu zvakuvhiringidzwa makawanda mwari kuti I think he is talking about 2024 not those in 2023. Not that I agree with him right. Nyaya imwe iri kuitika ma-election ari kutotariswa ari kutaura ndeye South Africa kunzi bo anga reasonable because why South Africa kwanyazorwa election South Africa yadononzi free and fair because imagine kuti ANC yakasvika pakutanga kutururwa iri padenga ipapo pechirohwa nemaopposition yakatanga kurohwa kuti makona akasiyana-siyana zvakazolidha kuti vaende muhurumende mubatanidzwa you see. But now ndiri kusangana futi noumwe ari kuti did he align with your stupid utterances? I feel pity for children that comes from the lions of a fool. Mawana I'm sure he's talking about SA elections. Ukona saka vachitaka kufambirana mwari kuti Megani boycotted this isolation him. We must do the same to him no matter what. Anafunga kuti angwara I don't know kuti uya refer kunani zvautaura zvimari kuti haiwa zvanyadzezva kandi surely kunyimwa kuningirira kuchikirwa uroi shame on you mwari kuti I just don't like the word reasonable. Our elections were peaceful. Okay, mumwe ari kutaura kuti elections were peaceful. Peaceful. Maybe zvinosiyana leside rinenge rakavhotera munhu but handingakwanisa kutaura kuti kuside kwakuna vakomana vefazi kwaikatoti election yange iri peaceful. No hakuna peaceful election yakadai. Peaceful munhu anofanira kungoenda chinyararire kutodzoka chitomodhela asingabvunzonzi wavhotera kutovhota yonyoresa zita kuti wakunge waenda wadarika waenda unovhota no azvino zvidaro mwa kuti now that he proved technology has taken over and saves the resources what's next? For sure ngoratidza vanhu kuti tinogona kungosangana pamhepo tisinoda kutambisa mari yenyika mwari kuti don't come not doesn't come. Okay, mwari kuti saka you don't see anything you don't see any problem in that statement. Iwe dawa iwe only SADC thieves are proud of these sagas, not tribe people of Zimbabwe. Okay, mwari kuti saka he said the delivered leadership that SADC is proud of. He never mentioned that the Zimbabweans are proud to have Dambudziko as a leader. HH said the truth is only SADC that is pleased to have Dambudzo as their leader. Zimbabweans do not want to see this man. Ndo mashoko ari kubuda panapa nemunhu kuti pane zvataurwa na Hichilema kunzi leadership yavakaisa is proud of chichi zvakaitwa SADC iri proud of SADC ndo iri proud of but Zimbabweans are not proud of iko zvinezvi zvakuitika. So pari kunzi patobuda statement rimwe reindirect ipapo kuti Zimbabweans are not proud to have Mnangagwa in power. Ndo zviri kutaura panapa nevanhu vari kuzoita sei vari kwanisa kuzobudisa manzwisisira maita nyaya mwari kuti him not attending the summit means the SADC organ is a group of thugs that doesn't represent the will of the people. Ndo mashoko mamwe andiri kutambira zvekare ari kutaurwa nevanhu. Guys, panga pasina kumira zvakanaka, pasina kujeka. Vanhu vanda vanga mabvunduka kuti hey, what's going on now? Chiloma kudai so ndo speech yake yeku siya basa pa troika achinosira umwe munhu because this thing is rotational. Iye akangorana pake akapedza oita se usira umwe because zvinezvo akungofocus nezvinhu zvekunyika yake. Akatoongorora kuti SADC chero tikada kubatsirana tikada kushandidzana tichita sei kune ka system kake kuti we don't do that here. Ungambozamba zvese but we don't do that here. Ndo zvinhu zviripo, ndo zvinhu zvitoripo kuti azvishandi atiite izvozvo kuno kuti nemaitiro atinozviita. Chero ukatouya uri chinchi igroup revanhu ma-revolutionary parties vanongokutarisa so what uda kuita sei iwe. Saka yakangonoti it's better kuti ndingoita sendingosiyana nazvo after all ma-threats esa yangoti inini bobo inguva yangu yatokwana ga ndingosiya ndingovaudzawo zvinoita kutapirira but SADC ndo iri proud of chi zvakaitwa zvese izvo but maZimbabweans
dololo.